Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi kwatiri kuita ninyaya yana Chidhumo naMasendeke kupwanya kwavakaita jeri vachibuda vachizobatwa vachidzoka mujeri vachizourayiwa muna 2002 ndiyo nyaya yatinayo nhasi. Saka tiri kuenderera mberi tichiteerera patakasiyira tichinzwa kuti zvakazofamba sei. Handidi kukupedzerai nguva, ngatipindei muvhidhiyo. Vachipinda mukatoko vachinotora pfuti chete, hapana bhara rakachekwa. Asi pakatanga kutiza vana Musariri, pavakada kutanga kutiza first attempt yana Musariri, ndopa vakacheka mabhazi. Not escape ya Chidhumo, no, it's a different escape. Zvakatosiyana. Did they know the day they were going to be hanged? No, awudzwe dere kufa. Vanozongokuudza musi wacho iwoyo newarendi rako nezvinenge zvakanyorwa ipapo. Please talk to the guy wokutaura zvemahexo. Maybe he is right, but you didn't know he had a hand. Ndo andikutaura Robert kuti pakatiza vana Chidhumo hapana pakachekwa jeri. Pakatiza vana Chidhumo vakangokwidzana vari muyadhi vachingopinda pawindo rakanga rakapwanywa napesi chete. Hapana pakachekwa nahacksaw or anything. How can you cut a window? Nothing like that. Hamuna kushanda nabamukuru rekiata varwisa mbwende. Don't remind me that person. Amai Musayeza. Don't remind me that person. Never remind me. Never remind me that person. Ndakashanda naye ari kuki. Ndiye ane kutambura kwese kwandakazoita prison service. Saka I don't want to hear about that man. Kwandiri ndikatomuona ndototi muroi ndiye munhu akauraisa vambwanda. Andimona. Saka I don't want to hear about that man. Musariri and Linda Linda anonzi Masarira ere. Tell me about convicted prisoner. Did they pay to stay in prison when they leave? The payment system was there. The British introduced the payment system. Yekuti a day and a week musungwa a day for 10 cents era, I'm not sure. Saka payment system is there. I'm not sure whether it's still applicable, but paanobuda wese mbandita anofana kupuwa something. Mari transport, mari kutenga fodya, kana mari kutenga chikafu achibuda. So what new measures do they put so that hapana vamwe vanozodawo kutiza? Musungwa, hapana musungwa anonzi anoramba kutiza. Boza hapana musungwa anoda kugara mujeri. Munhu wese ari mujeri anoda kutiza. Ma-CCTV even pakatiza vana Chidhumo, they were there. Andimona. Saka hapana musungwa anoda kugara mujeri. Musungwa wese anoda kutiza. Saka pachizonzi maganjero yaiti kutrene kuti munhu asatize munoita sei, kana atiza munoita sei, unotodzidziswa. How many times have prisoners tried to escape through maximum? Yana Chidhumo, I think it was second attempt. Pane yekutanga yana Musariri. Anzi Shepherd wakatozotiza sei kuZimbabwe. It's another day. Who is this person? Person love aive mbanditi aive musungwa. Pesa akanga auraya Rix driver muHarare muyamwe. Saka aitonga ariwo musungwa mudclass wo ipapo. How bad is food mujeri? Very bad. Food kujeri hakuna chikafu. Hakuna chikafu kujeri. Is it true Chidhumo akabatiswa nemukadzi wakanga agara naye kumosque? No. Chidhumo akatengeswa naMasendeke. I've said it. Chidhumo achiskepa Masendeke achiuya. Masendeke ndiye akazopa information kumadhikazi kuti mukaita pakati. Bozi mukadzi waigara naye muda. Aiuya everyday achichema mukadzi pachikuru baibai. Aitora time agara achichema. Ndipei Chidhumo ndiende naye. Saka ma-CCTV isina kuona. Yakaona CCTV. Bozi vakomana vakaivhara. And CCTV vakaivhara. It's black and white. Vakaivhara zvoti munhu anga ari control room angaongoona zvingota dhizi asingachanyatsoona zvakanaka. CCTV vakaivhara. Zimbabwe CCTV, how come they did not? Ndozvandiri kutaura, vakaivhara CCTV. Prisoners in South Africa
both food and good life, not kuZimbabwe. Zimbabwe hakuna chikafu, vanotofane inonzi pellagra, chimwe chirwere chinokwatuka, so they are dying, my prisoners. Tell us about the guy aifanira kuzova takura negetaway car, the one ainzi Musariri, ainzi angari officer commanding like support unit, ndiye akatakura chidhumo yeye kuenda naye, and that guy was so close kuti anzi Musariri akazourayirwa chii could have just arrested him because mamuona andiona. Saka paitenge pane nyaya dzekuti why did you shoot him, why did you kill him, andinoona. Saka ndoma izvi hanzi vanga vane vana here, I'm not sure, I don't know about that. Saka Pesa iva akatotongerwawo makore. Pesa angane damba refu rake raigara imomo, angatori mud class. I think now akabuda manje because pane makore. Saka the D-class hour, how many hours do they spend in cells? It all depends with D-class racho uri D-class rip. Because kana kuchikuru maximum kwakazara masine ma-D. Saka vanongoitawo pamunovhurira kuseni kuma 8-9 kana kuma 8-9 mavhurira voenda muyadhi vanogeza, vageza voklina macells avo, votsvaira mavanogara muyadhi vombonogara uko, vodya lunch, vodya breakfast, vozodya lunch, vozodya sapa kuma 4-5-6 manheru, kuma 5-5 mavharira. Saka anospenda the whole day kubva kuseni kusvika kuma 5 vari panze, muzovavharira kusvika mangwana kuseni. Saka it all depends. Kana ari ma-condemned prisoners avanogara vakavharirwa every time, anongobuda achienda kutoilet kunogeza, odzoka ovharirwa, food yake yoya momubudisa momupa food yake momuvharira. Saka ava vanogara vakavharirwa, but vane time yavano-exercise manje, a day, probably once a day, 1 hour. Saka vanombobuda mombomhanya navo, vomboenda muyadhi mavo, vombomhanya, vomboita sei, vombosweta, vozoenda kugeza. Saka they exercise, but most of the time D-class condemned section, they are always locked up. As 14 years, the armed robbery. So kuuraya munhu nepfuti auite ngozi here, I don't know. Ngozi haitozomboshayiki, haishayiki ngozi, inotouya chete. Vaifanirwa kuisa paheroes ega varume ava, they were heroes in their own. Definition yahero ndoiramba ini. Hanzi Ketai akapinda neipi? Mukoma Ketai, I think vakarova mbavha ikafa. Vanga vakawanda here machinda, ndobva bata vaona mbavha kumaraini, ndobva varova mbavha. Vanenge vaita zvechi neighborhood watch like I don't know. Saka vakaona mbavha vakairova ikafa. Ndo yakazomenesa mukoma Ketai kujeri. Ko rumors about kuitana vakadzi, that is very true. That is very true. Munhu wechirume mwantongo life in prison, 20 years in prison, mukadzi hauchamuonika. Saka unenge wakuti ukatoona varume vavo ndo vanenge vana mainini. Vatorimo vana mainini mujeri, varimo ichokwadi. Vaishandisa vana hanzi vaishandisei vana chidhumo, pfuti, vaishandisa pfuti. Ko mukoma yemaprisoner anoshandiswa kumafarms emachef, is that booking formal? Yeah, that one ndaida kuzoitaura funny. That is corruption iriitwa kuprison, yekuti maprisons haacharimi chikafu chevasungwa. Vasungwa vakuya vachitorwa vachinorima mapurazi emadhara, and they are not paying anything. So at the end vasungwa vacho vanenge vakufa nenzara. Prison yakuremerwa cannot buy food to feed all the prisoners. It can't. Chikuru maximum inogona kurova kurenja kuma 3,000-4,000 people. Andimona. Saka zvakawanda zvinoitika ipo paya. But Shapiro, don't you think kuti Chidhumo naMasendeke were hanged because they shamed the prison service? No, they killed a prison officer. Masendeke killed a lot of people. Once you murder, you get hanged. Not only they shamed, but they killed. It's not they shamed, but they killed. And death, their murder is punishable by death in Zimbabwe. Circumstances that you murder. Sure, hakuna zvipoko here, hakuna ndakambokushanda, hakuna. Sorry mukoma Yuda, you are on point. You know munhu nemunhu zvese, I can't add more. Thank you so much, amai Movu. Because munhu handidi kumuona zvachose. Ndakatomboposa namupfurawo nepfuti. Ndikatozonotongerwa nyaya yekunzi wakanongedzera mbwende nepfuti. Ndakapesa namudira nyere munhu yeye, handikumuona.
And after these guys were hanged, vanoiswa in separate graves here, or mumwe nomwe ane guva rake vandochererwa. Pavanenge vachihengwa kumakuva anenge achitocherwa nemabhanditu. Saka munongozoya nawo mungokanda mufusira zvatopera. Mangwana kubasa time. Thank you so much. Anna, my name is Jerry. They raped as comrade munogona basa pamberi nemi tinotenda. Thank you so much. I want to teach you, ladies and gentlemen, so that you really know, you understand. Musanyeperwa nevanhu. They should kill anyone person paive on the run. Yeah, vaiuraya vakomana vaiva ko macondemned anopiwa chikafu sei anobudawo here kuswera muyadhi. Vane yadhi yavo havaswere muyadhi, but they go and exercise for an hour a day. Saka vanobuda achinoexercisa odzoka ogeza opiwa chikafu chake odya momuvharira. Saka macondemned ndozvavanoita. Ko vadi kupiwa mubayiro wekutiza. Kutiza vakomana mubayiro wechivi vakomana vanhu vari panapa vazhinji vacho varodaroka. Iseda hausati wabirwa kana hausati waurayirwa hama nembavha idzi. Musi waunourayirwa hama yako chiona yakati tasa yaiswa bara mumusoro, you appreciate what I'm saying. Hanzi vanovigwa nemakofi. Makofi aripo makofi now. Thank you man. When is your next assignment? Probably tomorrow. Kana ndisina kuenda kuchikoro ko hama dzavo dzakaona vachiurayiwa. No, they don't. You are not allowed. Vanongourawa vanozongoverengana munewspaper kuti anenguya akazoyemwa. People vanoita Sodom raped or vanenge vabvuma. Kazhinji kacho vamwe vacho vanorepwa, vamwe vacho vanobvumiranawo nazvo because nescarcity yefood kujeri. Ndokana kuti ndikapiwa chikafu inini ndorega kudya, ndodimbura hafu yacho ndopa musikana wangu, mukomana sikana wangu kana amanheru ouya totamba mutambo. Saka nenda kutomuchengeta pachikafu. Ndozvachete zvavanonge vachiitirana chingo chani mujeri chikafu. Tell me something, because I heard kuti vaive nekutamba tukavaishandisa. Ndataura nyaya yahamba. Masendeka akandiudza inini. Ndakagara naye pasi nchimubvunza. Saka zvaifamba sei vakomana? Achindaura kuti mudhara. Vakaenda kung'anga pavakatiza kumasvingo prison. Vakaenda kung'anga. Vaenda kung'anga masendeka akapuwa hamba 2 kamba. Saka aiti kana asvika paanenge asvika paarea anda kupara mhosva, aisa kamba imwe kumabverezo imwe kumadokero. Dzikafamba dzichisangana kudai. Aibva zuva panapa ndiri kusungwa, obva atotiza ndiri kubatwa. Haanga asinga operate area iyoyo, but aizono operate elsewhere. Hanzi dzikafamba dzisingasangane mwechenda kumwechenda, anoziva kuti area ino ndopa madiro, ndopa aituta kana mashopu kututa achituta hapana imbata. Hanzi mubvunzo yacho, why some of us broadcast or our ignorance iye zvimwe zvacho zvakaoma. Ko why is it pachishayikwa hangman? Ameno Brian, hakuna munhu mutema anofarira kunohenga vanhu. Ameno dinda. Do you have any photos muri mese? You can't take a photo mujeri anonzani Valerie. Azviite. You are not allowed. It's an offense. Wangoonekwa chete une phone uchitora picture mujeri, Jerry straight, you go to prison. Prison officer vanochinja uniform. Boronzo officer vakazochinja uniform. Hanzi ko vanorwa kujeri vanoitwa sei? Vakarwa tinongotora tobata tabata toendesa kukoti. Matodaidza mapurisa ovhura docket voenda kukoti. Kana vaenda kukoti vanowedzerwa mutongo. You lose remission. Kujeri it's good behavior. If you misbehave, you lose your remission. Kana watongwa 5 years, obva wanzi uri kubuda in 2.5 years, takaisa for 2.5 years parutivi. If you engage in violence, 2.5 years, kakuendesa kukoti vanongotora 2.5 years dzewo dzosera. Saka wakurwa 5 years, hakuna musungwanda izvozvo. Saka they avoid fighting. Hanzi vamwe vasungwa havasi vanoshandiswa kuuraya vanhu nemapoliticians. Hakuna zvakadaro. Ko Chidhumo inga haana kuuraya, aiuraya Chidhumo akauraya vanhu. Elvis Chidhumo akauraya vanhu. I will find out kuti akauraya kupi nekupi. Vakazouraya prison officer. Andinoona. Kwamutare kuChidhumo aiuraya vanhu. And thank you man, edzidziso yakadai yejeri akuite shuwa totoda more time. Yejeri yakareba isa hainoda more time. Kana atipedzi. Taura hako hama yangu zvimwe azviti ndochokwadi. Shapiro, are you saying hanged prisoners are buried by the state and are not ended? Yes, they are buried. They are state property. They are not even your relatives are not even told. Vanozongoverenga kana manewspaper. Ko banana akapinda muchikurubi.
Pakapinda Banana, I think I was an instructor ndanda training depot when Banana was in prison kuchikurubi. Hanzi kwaishidhumu aiti pasvika aityiwa uye aive nechinonzi garudzo vaive nemushonga kuda mukombenwa uya tinzwe mbomunza aitizonzwa nyaya dzake. And is it true kuti sekuru vake vaimubikira doro kuti mushonga yake? I don't know. Muprison mune maprisoners are highly respected nevamwe maprisoners. Yes, what we do kana kuri maximum ma-D class aya anoclassifyiwa sema-stages, kunzi stage 1, stage 2 kana kuti uyo anonge achinzi kana kuti mastage vanonge vane machevron anonzi ma-stages. Saka they are highly respected because vanokeepa discipline in prison and vane ma-benefits netime yavo yekuvharirwawo. Ndadzidza ndaive ndakarasika. Thanks blast. Thank you so much. Mukoma Yuda makarekoda rigging say it's for another day guys. Time ndo yapera. Ko gumbura ibhinya here, gumbura ayo harisi bhinya here, airara nevaida. Ko Banana akapinda why is it vanhu vakaita sana Martin Gumbura vari ku VIP ku prison? Hakuna VIP ku prison, hakuna. Macells akangofanana, hakuna prison anonzi ari ku VIP. Isedza kana achienda kunoona hama dzamushanyira anopuwawo hembe dzakanaka dzekupfeka kana anenge ane hembe dzake dzakanakawo dzaanenge achipfeka because it's your issue ka. Saka undodziwacha uchiita zvakanaka. Tumirai hama sipo dziri kunana chikurubu. Hanzi ko movie yakaitwa naputa muchikurubu is here neumwe musoja. I don't know. But how often do they fight in jail? They can fight every day if they want. But vanonga vakutya kuti ndikangotanga musindo panapa remission yaenda. Comrade ini ndagutsikana. Good night. Thank you assembly. Thanks very much. Masendeke anga ari homeboy wangu. Okay, that's fine. Is it true kuti there is an underground cell in Chikurubi yekuti musungwa haatomboone zuva? No, it's not an underground. Hakuna underground cell kuchikurubi guys. But the way the wall is built is too high. Saka kazhinji kacho kune macells ekuti hamundopindi zuva kana mashizha. Mumbandira kugara life in prison andoshamisika akaona shizha ipo paya. Andinoona. Saka zuva harinyanya kupinda. Kune macells achikatopindi kana zuva chaiyo. Because the wall is too high. Macells ari pasi aya kana zuva charo vanhu havarioni. Vari mudenga pamwe ndo vandozongoona mbichana. Saka it's not kuti pane underground, hapana underground. South Africa, June VIP, what? Hanzi VIP, they got smart TV. What about sodomy? It's there in prison. Yakatozara mukoma. How is gangsterism in prison? That's part of prison life. Vandozivana kuti iri genga revhakazi iri ifio. Vandokuwadzana kutorovana kuti ifio, vhakazi, mfombi neboys, rodzi yamusoro. Saka, but we used to control them. Basket anounzirwa mukadzi here. Kuna anounzirwa mukadzi ujeri. It's corruption. Inenge yatoitwa nanduna. Kana ini apa taigaisa pashop pavo. That's true. So this is it, young vakomana. Hanzi ngatidzidze, ndikudzidzisa. Hanzi ngatidzidze kusaba uye kuuraya ndafara zvangu blazi. Akutambirwe musauraya vanhu. Usafa wakauraya munhu. Sure achiri kurangarirwa here uyo was a hero nguva dzake. Murume uye aive kwatilda wokugweru ainzi life in jail. Makatomuona here. Vamwe vacho panenge pane about 3,000 prisoners. So you won't know every prisoner. Andimona. Unogona kushanda pachikurubu 10 years with 3,000 prisoners, you won't know every prisoner. Koye kunzi andimona. Hanzi family yavo was rich chokwadi. I have no idea. Koye kunzi munhu apiwa sadza rine cement, there is nothing like that. Sadza rinongobikwa kukitchen, kune mushini uriko unongobika, rinongoya riri mubhodho 1. Saka mwene mwana ngachipiwa sadza rake ipapo. Hakuna sadza rinonzi ranhingi razobva kwakati raya rine cement. Nothing like that. How did you control sodomy? You will never control sodomy, but anenge abatwa achisodomize munhu. You just call the police, hand him over to the police. Police will charge him, and the person will go to prison. And thank you, brother. It was nice to listen to you. Very informative with the great knowledge. Night. Thank you so much, Bungen. Thank you. Saka, that's exactly what happens. Ukabatwa uchisodomize another man. We had one case kuchikurubu farm prison. Yekuti musungwa akazoenda kuchipatara kanzi ane too much sperms mudumbu make.
kurectum. Saka akazonodrenwa kuchipatara, but anga akuvara mupana andiona. And mageta anonetsa bhakazi yakapenga. And thank you for the information, Valley. Thank you so much. So sodomy happens in prison. A lot of things happens in prison. So this is why ndakutaurirai pakutanga kuti vanhu vari panze vasingazive basa rechigadhi jere vakatarisa magadhi vanovatarisira pasi, but magadhi jere they work. These guys, they prevent a lot to happen because they work in a different world that you guys can understand. You will never understand everything that happens in prison unless if you are a prison officer. Because when you are being trained in the prison services, all of these scenarios and munopiwa, muchita brainstorming, muchita ideas, how are you going to deal with that? Muchizoudzwa ma results, mimi munoita zvakati zvakati. Saka a lot of people vatasa magadhi say magadhi jero. Magadhi sawadherera. They even know a lot more than my prison, my police or my soldier. Saka because magadhi they work in an environment that is very different from a normal environment. And you can't mix men and female prisoners. That will never happen. They automatically follow nature, obvious. And mfombi ghetto rangu, mfombi yakapenga. Pane mwe blazo wangu kumfombi aita zvairova. Ndakazomuzitaura musi dzikauya kuinbox kazi but you daudaro kashamwa ndribhururu wako kainini. Ndikati iri bo blazo hayi watichatauri. That's what will be next topic mangwana. It all depends, guys, with what you want to know. Thank you, you, and good night. Thank you, Nkosila Tswanda. Your presentation was great with the pregnant of facts. Thank you so much, ladies and gentlemen. This is 11:09. Tapfura ne hour nas. Imagine, guys. Tapfura ne hour. And do you decide okuisa maleg irons? Musungwa wese Primrose anoenda court. Anoiswa maleg irons. Anoiswa ma handcuffs. Saka unoisa unosungirira vari 2-2. You don't decide who to put leg irons, who not to put leg irons. Mutemo unoti musungwa kana achienda kukoti achiescortwa anoenda ari maleg irons. Kana asvika kukoti munomubvisa maleg irons, haabvumirwe kupinda mukoti ari maleg irons or handcuffs. That's what we do. We used to do. Hanzi munozombowirirana rene vanobuda motoita ukama kana kuti my friends. We are not allowed kuita ukama nemusungwa kana abuda, but obvious kana wagara nemunhu 10 years mujeri pamobuda kana akakona ninga achikuti mukoma kana munin'ina, you understand, munowirirana chete. Ko ministers vaya vanombosungwa, are they mixed with the Mbombera? Of course, because hakuna jeri vamwe vacho vanozoenda open prison kwakamboenda mudara banana class 1 grade 1 prison kunmara ndokunozomboendeswa vamwe vacho. Do prisoners have personal relationship with officers? Obvious. Because munu, it's an environment. What is tomorrow's topic? It depends on you guys. Tomorrow topic in the EP depends on you. Ngatitaure kutiza ku Zimbabwe Shepherd Yuda mangwana. You're too emotional, so I end up crying. So I don't want to dwell on that topic because I end up crying. It's too emotional. And thank you so much, Maziza. Thank you, Mkoma. Thank you. I'm scared automatically of prison. It's not a good place to go. Avoid prison at all costs. If you can avoid prison, please avoid prison at all costs. Because it's a wastage of life. You waste your life. You spend 5 years in prison, your life will be at hold. Paunobuda, pawakasira kumusha, nopaunotangira. Imagine. Is it true? Iyi episode yaperera pano muri yeZimbabwe. Izvi tinozviitira kuti video redu risanyanye kureba nekuti vamwe vanosvotwa video rikanyanya kurebesa, asi achida kuona rikamurebesera haazofare akarikatira panzira. Saka ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.